uye. Ndakanga ndichifara ndichisvuura doro. Saka ndina musikana wandaigara naye ndiyaindiudza kuti kuvarume ndokunobhadhara. Taichaja dzonguwa $5, $10, $20. Saka iye zvino kachiona kuti mari iye hapana kana chaichashanda. Tarisai muone manje mari iye imunga mushita yakupindukirai mwatasarara. Apana kana sendi chakada dzuda chera hamuna. Mwakuti bhizi pato lakupusha mabhara. Koma $20 $10 awaichaja aripi? Handisisina kando zvandiri kutaura. Ndosaka ndati tai kuroti kare ndozvataita. Watuigira chirwereka? Watuigira edzi manje? Aizwarwo sekuru aitaurwe chinzwarwo. Aiwa, utaure munhu mukuru kari kukutaurira kauyu. Usachenama. Nai. Izvezvi munhu akarwara akaanonetsa. Akutoda kutoteedzera. Izvezvi wasira vanhu mabasa manje. Chitarisa one pane zvawaita izvo. Taimwa mahenesi. Mahenesi. Taimwa mahatasi. Vaimwa doro rinodhura. Nemashampopo. Saka chichabuda chipa maimwa ipapo. Abuda zero. Rabasa akairira watipa mwanangu. Aimakidzwa tichimwa mahenesi. Yeah. Tichigocha ma-country style. Tumasorobi. Nepoko. Handimunonzwa manje. Nemarinated chicken. Saka ndiyo mbhadharo washo wamanga mushika. Ndiyo mbhadharo wacho chitarisa zvawave manje. Varume vazhinji vaisada kupfeka ndipo pandakakuvarira. Nekuti vaiti vakasapfeka vanondipa mari yakawanda. Handiri munoona manje izvinezvi zvirwereka izvi. Waona wafira mari. Apa aisiya. Imi musadaro. Hatisati ndafa musadaro. Unoisiya. Unotarisa zvawari manje. It's not too bad. Chitarisa zvawari. Musadaro. Tarisa pavava. Nonzi dziri kutiteera. Hadzingaregeka kukuteera tarisa kuteera ka. Chisimazaipombosvika. Akurowa iwe. Unogomurowa chakwanisa kurowa munhu here. Hasha dzokurova anadzo. Hasha dzokuda kurova anadzo. Imimi munotaurisa mandibatsire henyu but munotaurisa. Ndinotaurisa ndachikokerwa nebhara rangu kaine. Tarisa bhara rangu zvarava izvi. Gogo. Ndauya nehama yenyu asi bhara rangu rachikoka zvichina zvimosva. Majidai mamuchiti mamine kahuku. Hamuna kahuku here. Mhene unozoteedza kuuya kumanheru azokutarisira ana chiedza. Asi tuhuku tulipo tudiki hadzina kukura. Dai iri huku yakati kureiwo ndaitoka ndotengesa ndonamisa bhara kana ndopiwa anonamisa bhara. Ndo zvandiri kutaura newe mwanangu. Kuti wochindinzwisisawo wozoya kumanheru ana chiedza vanozokutarisira tuhuku tacho asi tudiki. Kana watuti ndokupa tutuiri ndokupa tutuiri. Alright, ndione ndodini hangu. Ndinyenyeredze ndione kana ndotongotakura. Aiwa waita basa mwanangu. Waita basa. Wanzari chatopushiki ndakutongotakura. Aiwa waita basa. Kwandikuenda kwacho kure. Ndakutongotakura. Aiwa maita basa. Hoi. Wari vakukomborere. Aiwa ipapo waunzira kugobasa iwe. Mateisa basa zvenyu baba. Chiedza. Tidzisira orenji rangu. Kuridzisa? Boda kuridzisiwa pamoto. Riri kutonhora here. Rine kachato kakawedzera. Muri kuzviona ka ndo zvandaitaura izvi. Ndo zvandaitaura asikana garai pasi. Asikana ita iso aiwa gogo ndiri kuda kuenda kubasa. Chiedza. Ndisimudza gumbo rangu. Riende kupi gumbo iroro? Ndiri kuda kuti rigonye. Makumbo angu ekurwadza nekutandarara. Ukuda kuti rigonye?
Udoti ndiite seiko manje? Tizvozvo. Ndomisa futi. Anyise kurwadzisa. Aiwa. Lipi? Simudzai. Iro bhegi. Akutipa basa mukuzviona. Ha? Udzai bhegi rangu tigare naro. Rinei bhegi irori. Rine mapiritsi. Mapiritsi eiko? Mapiritsi. Ndachida kubva ndangomwa mapiritsi angu asi mvura iri kunyanya kutondora. Iwe chiedza ndomutorera mvura. Aiwa. Ndomuchitorera mvura. Saka mapiritsi ayo wakatomboenda kuchipatara? Musikana wandaichigara naye ndiye akandiperekedza kuchipatara. Ndokubva maenda mese kuchipatara? Kubva kwanzi chii manje kuchipatara kwacho? Pakanzi uzwa kuti ropa rako haritsina kumira mushe. Raita sei? Kanzi rasviba. Kusviba toti iyedzi. Aiwa handizazvitaurwa zvichinzwarwa. Toti chiko zvakuti shupa iyi mvura imwa mapiritsi. Zvakuti tambudza wona manje. Hazvisisina kumira mushe mwanangu. Nditambidzewo gaba rangu. Handisi kuna simba. Ndivhurei ambuya. Uy. Ndikuda rodzana. Ndoya uri kuda. Angu. Achakubatira chiedza. Asi tuhuku tiri pano tudiki. Hazvina mhosva. Oh, achakubatira chiedza. Kutoita mugunduru. Iwe siedza iwe zvezvanotaura iwe. Kushanda kwacho ikoko. Waona ka akuta mapiritsi kauyu. Akusviba mapiritsi uyu manje unopora seiko? Kundishatira mbuya. Hapana ka chinonaka, mapiritsi anonaka iyi. Mbuya. Muchine yanyanini here. Ndinokuda. Ndinokuda ndingarase mwana wangu. Ndaitya kudzoka mbuya. Waitya kudzoka pano paumba? Nomuromo wandaitaura ka? Ku V11 aripo here. V11 aripiko. Hapo achauya aenda kubasa. Aindida ndachiti pamwe zvimwe. Uye ndinoda kurara. Ndoda kurara. Sumuka chiedza. Sumuka kani wapfutsike iwe. Ndikugone. Sumuka chiedza. Sumuka ubate. Chiedza une mukonyo. Mbuya. Ndakudai. Simba rekufamba. Ndezvinyoro-nyoro. Chiedza. Nokurowa. Haumukwanise kurowa. Haumukwanise. Nokurowa iwe. Unoshaya simba rekufamba cherirozowana simba rekundirowa. Zvibhutsu zvikapabuka kudai hanzi ibhutsu. Oh. Aiwa pa wauya zvai. Pinda nayo. Chiedza. Usadye orenji iroro rimenye. Ndorida. Aiwa haje. Iwe chiedza. Usadye nhengi uyo. Manhengi emwana. Orenji romwami yako iyi. Yanogumbeze rake. Tore orenji iroro mundimenyere imimi. Oh. Alright, mira ntombi. Uyano orenji ro chiedza. Chiko.
Uye. Ndipei orange. Ndipei. Ndodari menywe. Ndimenye. Garai apa mbuya. Asi parikundirwadza. Saka teita sei? Asi panondirwadza. Saka teita sei? Ndada kurara pakabvawa. Mbuya katsikai. No orange. Ndine nzara. Chiedza. Kunditarisirei. Usanditarise. Arikushamisikwa aka kuti ko ndiye munhu akauya pano here akagwinya gwinya kudai wachiti bvuu kudai. Usanditarise chiedza. Unoda kuti aite sei? Ngasanditarise. Apa ichenjerera inina. Kuita sei kwacho? Anditi waimuudza apa kuti usaite mumwe mwana futa. Anditi ndiwe waitaura. Usaite mumwe mwana futi chiedza. Ndaida kumurayira kambuya. Saka kurayira kwacho kuri kupiwewo wadaiso. Usanditarise chiedza. Kunditarisirei. Mbuya ndinarwadzana. Aiwa tukubata. Tichaposha dzuye. Tichadzishedza. Siya, kasiye. Achakubatira. Ndiri kunyanya kutonhora wembuya. Rashata. Ndiri kutonhoresa. Ndipe kapiyo chiedza. Nditisa chirungurira. Alright. Ndipe kapiyo. 10 pamunhu. Iwana paunolidira risapinde nhunzi. Chiedza ndibvise. Ndakutsva futi. Uda kubvisiwa chi? Juzi rangu. Bhachi. Kwapisa. Ndakutsva. Ukanga uchiti ndiri kutonhorwa. Bvise kachiedza manje. Bvise zvakanaka kaniwe chiedza ndokukwamura izvezvi. Ndokudhonora. Isimba rokurova. Ndokudhonora chiedza. Ndokudhapura. Iwe ndiwe uri kuhwara iwe weita hasha dzokuda kurova vanhu. Timudai. Uye. Timudai chiedza. Tibude panze. Ndoda kurara ndega. Tibude panze. Ndokaseka ndokudhonora. Hauna simba rokurova. Kudai ndozokudedzai kuti ndamuka. Alright. Utibe kapiyo. Ai. Mustenyu baba. Nene mwana komani. Nene kweunoera. Jehovha ndauya pamberi peuso wenyu. Tichikumbira ruregerero kwamuri baba. Tiri kuenda akanga akarasika. Asi tatsoka. Tatsoka pamusha pano Jehovha. Muchindiregererawo. Kutamba kwandakaita kwakangori kusaziva. Kusateerera kurayirwa kwandakaitwa nambuya vangu kwakangori kusaziva. Muchindiregererawo Jehovha. Kutadza kwandakaita. Kupinda kwandakaita ndaita ndiri kugona uye pamwe chete nekufurirwa. Mundiregerewo Jehovha upenyu hwangu utambanukewo zvakanaka. Usimbisawo mbuya vangu. Pane ino nguva ndinozoti ndavatadzira. Muchindiregerera ndiregererwa nambuya vangu. Chiedza. Uya kuno chiedza. Unditsingira nhunzi ndikuteerwa nenhunzi.
Chiedza. Nditorere ukasecha muna yogurt yangu. Muna yogurt yangu irimo. Toda kuti uise padhuze nepachoto. Ite seidziye. Uise padhuze nepachoto ite kakudziya. Nekuti kakutonhora ikakudoka ndisiri kuda mudumbu mangu. Chiedza. Augone kuti mhaka kana ndichikudedza. Unonditi tinozara newe. Uya undibvisa bhutsu. Unonetsa mutiro. Wapanapo uchita zvinhu zvako zvokuenda kunohura kumabhawo. Wapanapo wakudondishupa manje. Utsakuna bhutsu yangu. Ewe unodzidzawo nayo ipapo. Kana ndikasafyanza mukurarama iwe unodzidzawo sei? Watodzidza so kuti varume vanokuyireza vanokupedza. Wadzidzawo ipapo chero ukaseka. Asi seka urema wafa. Newe uri munhu wanorarama. Chibuda Chiedza. Yadziya yogurt yacho. Aiwa ndichakudedza imboisiya pedyo nemoto ipapo. Musauye kuno ndichakudedza hai. Unenge Chiedza. Penyu unoda kufunga. Kana uchiona munhu achikutsura, uchiteerera mazwi anenge achikutsura. Uri kuzviona zvapanguva yasvika mishi. Tora yogurt yake yaende kunomupa toni. Tuone kuti zvamira sei. Enda mwana. Uye ubate karodhana kaye kaataura kuti ndiri kuda kahuku. Unotomutarisira Chiedza kari kukekeza kaya. Umupe. Tumubayire. Sisimishi yogurt yanyadziye. Gogo. Pemoni. Aita seazviitira here. Kana utombofemo kana kuboira. Mishi. Mai mwana uya pasisina ka. Abamandi. Uyaimuone zvaita mwana. Yaimuone kurumbidzai. Kurumbidzai muone. Mishi. Iwe Mishi. Yaimuone zvaita mwana wanga asikana. Nai mazviona ka. Ndeita sei kweni? Iwe. Aenda. Iwe.